makabatira iko muri yeZimbabwe icho kwadi muri yeZimbabwe reganipo kutenda nekuisa maoko lichitima mukaseko matimani wose yeZimbabwe vana venyika yechipikirwa vana vemuZimbabwe nekunze kwenyika nepasi rose vamwe vanotaura vachiti zvokana dai zvaigona chimuti chaifana kupinda muhevheni kana kupinda iko kudenga kumusorosoro kwakapinda mukomana muzukuru wasekuru ndimi makasangana neko makasangana nani baba Pati dai waro zvaibvira chimuti chapinda kudziva nemukaka iko kuna na Mother Mary Nicodemus Leviticus Rikiti bo icho kwadi muri yeZimbabwe rekadi barapinda aiwa muzukuruka aliposetsa vasekuru icho kwadi muri yeZimbabwe rekanapinda ndiri mukati mekufafaidza mukati mekutsudzura ndine nyaya muri yeZimbabwe yakaitika parafingora yemwanakomana akaroora mukadzi wake mushure mekupinda 34 years asati amborora baba namai vake vapenyu vari kurarama ari kugara navo aroora kudaro mukoma KB mukomana uyu atora mukadzi kudaro aine 34 years ndokuita dzimwe 7 years asati aita budzi kana kuti mwana asi mwana akazomuita zvacho zvakazoitika mushure mekuita mwana mukoma KB ndo zvinenyaendaonyana panapa nokuti mukomana akazoita mwana achibva afa ne3 weeks pa 3 weeks mwana ari kudzoka anorowa baba vake namai vake mumba hamusi kugarira kungoisa hope chete mwana iye akafa ne3 weeks iye anenge achirova mai achirova baba hapasi kuri arikapamba mwana angari mwana iyo mwanasikana ari kurova abereki chii chiri kukonzera kudaro ndobvapo muri yeZimbabwe ndobva ndapinda zvangu ndopindira zvangu mukati menzvimbo yandinoshevedza kuti iyo gokwe kunonzi kuCharama gokwe amen gokwe Charama right kune nyaya iriko baba Pati kune nyaya iripo mukoma KB yemurume ane mukadzi wake nevana 3 ndokubva abatwa negirlfriend vari pakuita chivi musango ende vabatwa kudaro vanhu vanga vane nguva vatori nenzvimbo yavo yaitozikira kuti inzvimbo yanhingi iyi mukaona vabuda ndoko vanouya kunoko ndokubva vavandirwa ndokubva vabatwa kubatwa kwako vakaitwa vakabatwa nemukadzi anova ndiye muridzi wemurume achibata mukadzi uyu aine murume wake vachiganga kana kuita zvakaipa mukadzi uyu akatora vazukuru vake ndokubva atora dzimwe hanzvadzi dzake nevamwe vanhu muvhileji akabatwa nevanhu 7 panzvimbo abatwa kudaro nyaya yakaendeswa kumatare edzimhosva ndokubva yanotongwa asi matongero akaita nyaya iyi ndeyekuti mukadzi akabatwa aine murume uyu segirlfriend hana murume itori hosa penduka murume mukadzi akamboroorwa ndokubva adzoka saka iye pachake kwaari mukadzi uyu zviri correct nokuti anenge amuda anomudawo nokuti hana munhu asi murume uyu ndiye ane dambudziko chikonzero ane mumwe mukadzi uyu mukadzi ari kutiwo handidi barika zvacho nematongerwo akaitwa nyaya iyi baba Pati ndozoita kuti nyaya iyi mudare wangu akabatwa nenyimhosva iyeye anova ndiye akaita cheupombwe anova ndiye akaenda musango kunoita cheupombwe anova ndiye akatadzira mukadzi wake ndiye adzoka futi achiti hongu ndakatadza asi matongerwo andiri kuita handina kugutsikana nawo ndine nyaya yandinayo baba Pati nyaya yandinayo panapa iyi iri kuitika mukati meguta reHarare pane iri kuitika mukati menzvimbo pabudiriro 2 shops pane nyaya iri kuitika paflyover tichibuda kubva pamupedzanhamo pamupedzanhamo apa pambare takunobuda kuti takupinda mukati medhorobha zviri kuitika mukati menzvimbo idzodzo vana vevanhu vasuwa vana vanhu vakutosvika kutodarika hondo inoridza pfuti zvichiitika ipapo in short regai ndikutanga ndichiti pabudiriro 2 pamashops pane nzvimbo inounganidzwa marara nzvimbo iyi inokasira kuita marara akawana chikonzero pane vanhu vakawanda vanouya kuzorasira marara ipapo kusanganisira vanotengesa nzvimbo yese ine vanhu vanotengesa kufanana nemavhenda inokasira kuunganidza marara chikonzero zuva nezuva vanenge vari pabasa vanenge vachirasa kudya pamwe chete nezvinobviswa mumapepa anenge aripo zvinhu zvinotengeswa marara aya vanhu vari munzvimbo yemubudiriro vari kuchema vari kupopota kuti mukati matiri tine zvimwe zvirwere zvatisazive kwazviri kubva zviri kuuya nekuda kwemarara aya kwatine tsvina inenge iri panzvimbo chikonzero haisi mumba iri panzvimbo yakaunganidzwa moto uri kuzoiswa ipapo pari kupiswa moto utsi uri kubva imomo hwakonzeresa vari kuti marara ari kuzopiswa kupiswa kwaari kuita ikokoka hamuzi kugarika panotoda 3 kana 4 hours dzekutombotiza misha yenyu kusvikira marara utsi hwapera kuti hupere zvinotoda vanhu vanouya vachisandura simbi vachibvisa marara ari pasi vachimaisa pamusoro kuti zviche zvipere kana pasina adaro unogona kuita 3 days kana 4 days utsi uchingoenda munzvimbo inogara vanhu vanotogara sei hakuna imwe nzira inoshandiswa here kubvisa marara
kuti tisakuvara neutsi nekuti kune vagara vatori nezvirwere kudhara vanenge vakafanana neTB vakafanana neasima vakagara padhuze nemoto uyu unenge une utsi torarama sei? Ndiani anenge apisa marara aya? Chavari kuti ivo vari kupa mhosva kuvanhu vanoita basa iri nokuti vari kuti vachaunganidza ndo vachabvisa, saka vakutofungidzira kuti ivo kana vasina kubvisa ndo vari kushandisa nzira yokupisa. Asi ari kuonekwa achisa moto apa asi kuonekwa, asi vari kudzorera mhosva kune vanoita zvinhu izvi kuti kana vasina kubvisa ivo dzimwe dzenguva ndo vakushandisa nzira yekuita sei yokupisa chikonzero vana kubvisa. Vagari vekupa Budiriro 2 shops. ndoziva kuti kubudiriro 2 kumashops kune hofisi yekanzuro. Handiti ichokwadi vakaenda here kunobvunza pahofisi yekanzuro kuti nangarani muone suzhu inenge yaunjikana apa, inenge yaungana apa iri kupiswa endi utsi hwacho huri kuti kanganisa, huri kupinda mudzimba. vari kutaura masviko kuti arisi kuziva pekutangira. dzimwe dzenguva tikauya pachimuti pano vanhu vakawanda tinogona kunzi endai pakati sokureva kwamuri kuita vakutoziva kuti dzimwe dzenguva tikaenda pakanzuro tikaenda paofisi ndo pachatangira nyaya iro ende vakutoziva kuti patiri kuenda hatina kukanganisa. Ndipo chikonzero vane chokwadi nokuti kanzuro ndiyo ine mvumo, ndiyo ine basa rokubvisa marara. Handiti tiri kuwirirana ichokwadi. Saka izvozvi kubudiriro 2 kune hofisi yekanzuro vadi kuenda kunovabvunza kuti marara aungana ndimi munofanira kumabvisa. Okay baba pati ndine pananga ndaita mistake ndati budiriro 2 budiriro 1 shops. No, even budiriro 1 shops Ichokwadi. kune hofisi yekanzuro iriko. Handiti ichokwadi. ngavaende kuhofisi vanovabvunza kuti marara ari kuungana endi pari kuonekwa vanhu vachizopisa achizotanga kukanganisa magariro evanhu panharaunda iyoyo. So vakaenda pahofisi yekanzuro vanofanira kukakuita sei kupindurwa zvavanenge vapindurwa ipapo ngavakubatei vatudze kuti vati kudini. Kana vasina kugutsikana tisina kugutsikana tinobata mutauriri weHarare City Council. Ichokwadi. Even nhamba yahis worship mayor Mafume tinayo. Ichokwadi. Nokuti tinoziva kuti hurumende munguva shoma yapfuura yakaita chirongwa chokuchenesa dhorobha. Handiti nyika yese ichokwadi munhu wese angachizona kuti guta ranga richicheneswa. Handitika nzvimbo dzese dzanga dzichicheneswa. Good. Saka even izvozvi tinoziva kuti Harare City Council yakapiwa mari nehurumende Second Republic kuti vatenge matrakita ekubvisa marara. Saka kana marara iwayo asiri kubviswa zviri kukonzerwa nei? Dambudziko nderechii? Dambudziko ravari kuchema naro apa nderemoto kuti nzira iri kushandiswa pakubvisa marara. Tiri kuzopaka kuti marara apiswe ndicho kuti anenge asina kubviswa. Ichokwadi mukoma kaide. Kana abviswa marara iwayo apiswe ngavaende kuhofisi yekanzuro vanobvunza kuti chii chiri kupa kuti marara asabviswe ende kana asati abviswa ndiani ari kuzopisa marara iwayo. Ichokwadi muri yeZimbabwe vagari vari pabudiriro 1 vari kunetseka neutsi uyu hausi kuenda kwese. Pane misha pane mastenzi ari padhuze nepari kuti kana moto ukapiswa hamusi kugara zvakanaka sokukunzwa kwapeda chichemo chenyu. Endai panzvimbo iri padhuze pakanzuro kumaofisi awo mosvika mopa chichemo chenyu. Toita sei? Torarama sei? Uyezve tichagara zvakanaka rini? Right. Zvamunenge maudzwa batai baba Isabel, batai bhozhongora maudze mawapaka update kufamba kwamunenge maita. Ndoziva kuti izvozvi makabata chimuti regai tikuziviseka kuti pane washing powder yanetsa munyika. Kufamba mukati mekutsotsura dziri kuitika matimano senyika ino. Muri yeZimbabwe nyaya yandakuda kutanga panapa zvakare ndeimwe nyaya ndiri kutaura. Nyaya ndiri kutaura panapa iri kuitika mukati meguta reHarare. Tichibva pamupedzanamo tobva taenda paflyover. Mukoma KB handizivi kuti vanofanira kushanda basa iri nderipi uye vangabatsira vanhu sei. Paflyover hapazi kufambika nemakumbo nevanhu vanenge vakabata mafoni. Vari kuita kubvuta pachimhanya kunovanda kana kupinda muzvimakwenzi zviyazvo. Vari kuita kubvuta fefe vanhu vakatarisa. Kana kuti munhu akabatwa ari padhuze akwanise kutotaura chikonzero vanenge vakatomira vakati wandei kutiona kuti vanhu vachikota ichi. Wobva wangojambira kupinda munjanje nekupinda mumakwenzi. So vanhu vari kuchema vachiti kune mumwe munhu anobva pamupedzanamo anoti ndokwira komberi kana kukwira mushikashika kupinda padhorobha apa about 500 meters ndakutopinda nokuda kwokuti tafuwiswa nevanhu vari paflyover. Vanhu vari paflyover vanhu vachona vamwe vachona havana basa vanongoronga zvinhu zvefeki zvokungogadzikira kudayo kuti senge munhu ari kutengesa atengese. Koita vamwe vanongori kwakamira kubva kuseri kusvika rivire akangomira but hana zvaari kuita. Ndo type yevanhu vari kuita izvozvo. Vari kuchema kuti mapurisa tibatsirewo paflyover hapazi kupindika. Tosuruvara here kuti tipinde mukati medhorobha rekwedu munyika yedu.
muri kuti munhu ari kubva Mbare. Yes. Ehe. Achipinda mudhorobha kana kubva mudhorobha achienda kuMbare. achibva kuenda kuMbare. Kungokirosa ipo paya chete. Ukabata foni kana kuenda pafoni uchitaura pafoni iri kutorwa maoko fefe. Zviri kuitika nguva izvi. Iko kunyangwe masikati. Pakuitwa nguva dzese azvina basa kuti nguva iyi. Vamwe vanenge vacho kune vanenge vatomira leso kuti hona imwe munhu ari pafoni muri kumuona uyu. Miriam one kana asvikapo haana kwari kuenda kumberi. Chokwadi chitorwa vanhu vakatarisa. Zvava nenguva yakareba sei zvichiitika. Zvane nguva yakati obati pazuva apera vane nguva yavaita. Iko zvinozva kuita nguva isi. Right. Vanhu vakasangana nedambudziko iri vakaenda here kunoripota kumapurisa pangave paMbare zeta rapera. Right. Mapurisa vakaripoterwa. Kusvika mapurisa zvakare last time vatomboudza chiziviso chekuti vanhu dzimwe dzenguva kana muri mukati mekufamba apa onai nguva yekufamba. Chikonzero pana vanhu vakawanda vari kupondwa, vanhu vari kutorerwa zvinhu. Paitwa izvozvo vanhu vanga vane uchenjeri havachafambi usiku. Right. Nokuti chenjedzo yakabva kumapurisa. Pakabva chenjedzo iyoyo vakomana vava munzara vakubata masikati machena. Okay. Vakadzokerere zvakare kuenda kumapurisa kuti mapurisa hatisina rugare munyika yakasununguka. Handiti nyika yeZimbabwe. Right. Tiri kubatwa ngunzu masikati machena. Tichibva kamudhorobha tichienda kuMbare, tichibva kakuMbare tichipinda kamudhorobha netsoka tichishandisa paflyover. Ndofunga ndiwo mashoko vanofana kuti anzwe mukoma KB muchitaura kuti kwakare ikoko ndokune nyaya yese. Yes. Kumapurisa. Aiwa kazvinetsa. Handiti mutauriri weHarare namba yake tinayo. Ichokwadi. Tobva katavabata tonzwa kuti kuofisi kwavo nyaya iyi yakasvika here yokuti vanhu vari kubatwa vakangunzu paflyover. Paflyover. And ivo semapurisa ndezvipi zvavari kuita kuchengetedza vana veZimbabwe? Nokuti kune mumwe munhu izvozvi mukoma KB abva kuGokwe ndokudzikira kuMbare. Obva nzi zvauri kuda zviri mukati medhorobha. Yes. Zvandiri kuda pamupedzanamo shirega ndisvike pamupedzanamo akutopinda netsoka apo haazivi ari kubva Gokwe manoti mateta kure kure. Anosvika achingowira chete. Paka vakomana varipo. Aiwa zvinese baba Isabel, pfapfaidzai tsudzurai izvozvi katiedzeka kubata mutauriri wemapurisa mudhorobha reHarare tinzwe kuti right ripoti iyi yokubatwa kwevanhu ngunzu masikati machena vachitorerwa kamafoni yakasvika here kuhofisi kwavo and ivo vakaitei kugadzisa dambudziko iri. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafedza tiri kuitika matima senyika ino. Paka rafingura. Shako rafingura chiri kuti kudini? Mukoma KB ndidzure mashoko andiri kutaura pana. Pane mwanakomana ane 34 years kuberekwa. Aita 34 years aita 34 years kuberekwa pakutanga kwake. Pari zvino zvaana 34 ane makore akawanda but akaroora mukadzi aine 34 years ndo pakazoroora. Aroora mukadzi kudaro ndo kuita 7 years asina kubata mwana. Ndo kuzobata mwana. Abata mwana aine 3 months mwana chibva afa ari mwanasikana. Nematambudziko. Afa kudaro mwana uyu mukoma KB. Murume uyu izvezvi angasingana ari mumba. Kungopinda mumba chete kungoti musoro pasi kungokotsira. Mambama ari kuuya achibva kukamwana kadiki. Kana kuti dzimwe dzenguva amurariki nenoizi kunge mumba muchichema mwana but mwana wavo akashaika ende vakatsvaga mwana uyu vasingamuwane mumba. Right. Zuva nezuva kuisa munamato mumba nokutsvaga vana bogorobori vanoisa mishonga kuti dzimwe dzenguva zvinga zvakanaka but zvakashaya basa. Zvazodaro mukoma KB vanhu vandokutsvaga mubatsiri vatsvaga mubatsiri akati hapana chinoshamisa nemubatsiri mwana ari kukurwisai mwana wenyu wamakapona iye uya akafa uya ndiye mwana ari kuuya munomu ndiye mwana ari kuchema ndiye mwana ari kukurwisai. Ko takatadzei inga takadya mishonga inga takaenda kunouchikwa takashingirira wari kugara tese 7 years pasina mwana kusvika taita mwana nhasi tamubara kwemwana uyu akatsamwe kwatiri zvikanzi habusiri imimi variko vari kurwadziwa kusvika muite 7 years muine muchigara mese variko vachiuda kuti musaite mwana asi maita mwana kudaro ndo zvavakazokwanisa kuita izvi kuti mushungurudzwe nemwana wamakabereka. Nhasi uno mukada kugara zvakare kuti muite pamuviri kana kuita mumwe mwana munotosvika muchiti munozoshungurudzwa nevana vacho vawanda. But inini ndiri kuti imimi paukama hwenyu handidi kutaura kana kureva kuti zvakaitwa nani kana kuti zvinoitwa nani zvinofana kubuda pachena zvoga. Right. Ndiri kuuya kumba kwenyu munogara kure zvakaita sei nevabereki venyu zvikanzizvo tiri padhuze napadhuze tinotokumbidzana zvikanzi koto ndinoda imimi nevabereki venyu munge muripo ende udzai vabereki venyu kuti kuri kuya mubatsiri nyaya yekutambura kwataita iye nemwana uyoyo ende vabereki vaitoshividzira kuti mwanangu ndinorwadziwa vanangu kuti hamuzi kurara uyezve muti mukuruwa nemwana akafa chii chiri kuitika naivo vachitomboti ngatifambiwo. Right. Mubatsiri achibva asvika pamba mukoma KB zvikanzi right nhasi tiri kurara pano
tese but zvatiri kuita panapa ndezvekuti izvo toda kuenda kuguva kwemwana. Mwana uyu akafa kuri kuma 11 zemanheru mukoma KB afira Momba kuma 11 zemanheru vatorara ndo pakaoma mwana. So kwakakwa kungoti 11 dzikangochaya manheru nguva yakafa mwana iyayi Momba muchatorariki adzoka mwana akutovarwisa kana kungotanga kuchema Momba munorarika sei muri kuchema mwana imusina mwana. So mubatsiri pakasvika kati baba naamai nemukomana nemukadzi wake toda kudzinga mhepo iri pano. Zvatiri kuita panguva ino nasi tinorara kumakuva kuguva remwana wedu. Anditi mwana akafa? Yes. Ini semubatsiri ndati mwana ari kurwisa vanhu ava. Mwana wavo wakaviga akaradzika kureva kuti ndo maari kumuka umu achiva kuzoshungurudza vabereki achidzokera. Saka isusu nhasi tikunorara kumakuva. Inini semubatsiri ndiye ndichake ndikagara pamusoro peguva. Imi munogara zvenyuko ini ndogara pamusoro. Ndobva vaenda paguva mukoma KB ndokugara kubva kuma9 zemanheru 10 variko ikoko. Uya idza kuenda kuma 11 ndokutaka kuita zvinhu zvake. Zvikanzi imi migara zvenyu apa ndobva agara. Kwauya kuma 11 mukoma KB pakaita moto paguva. Moto ukashaya basa. Waita sengoro kuda kuita sengoro kusipaka kuti ucha sengoro kuda mugwa bari zvishaya basa. But nguva yaita moto uyu amai vanova ndio amai vemwanakomana vaishanyarika vachitadza kugara. Vaita senge pane zviri kuvanetsa vachitadza kugara varipo ipapo kusvikira vazoridza mere. Zvikanzi muri kundishungurudzirei? Wavai kuti muri kushungurudzei? Murume wanje akatanga kubvunza kuti kumaitwa sei? Zvikanzi nemubatsire gani ndikuzivisei? Pandakagara pana pandakamirira kumirira kuti mwana uyu asabuda nokuti mwana uyu ane munhu anouya kuzomutsa munhu achibva aenda uko. So kumutsa kwacho ndiko ndikagarira pano. Saka mwana uyu asizomutsa wacho anomumutsa iyeye pane zviratidzo zvinofana kuti burizwe paari. So amai vaizama kuda kumutsa munhu but pakagarwa hazviiti. Ndope watava kuchema vachiti kubva nhasi uri mwana wangu here zvauri kutorwa zviitirei? Ndiye anakaenda kunoshedza munhu vari kumakuva ikoko. Kusvikira mubatsiri ati baba atiteerere zvinotaura vana zvinotaura zvomukwa muri baba imimi. Inzwai zviri kutaura mudzimai wenyu. Tauya pano kuzobvisa mhepo iri kumutswa mwana uyu kuti azonesa vana venyu. Vana venyu ndio vari pano umu ndio munomuka munhu ndati takavhara mweya unofanira kuti uiswe pano umutse mwana but uri kufanira kudzokera kumunhu ari kumutsa. Zvamuri kuona panapa ndezvipi? Nokuti tese tiri panapa tiri kuchema kuti vana vedu vagare zvakanaka. Chii chamuri kuona? Zvika ndiri kuona mudzimai wangu inini pane zvakuitika pari. Amwene vakatanga kubuda dzihwa uri mukoma KB vachibuda musodzi varipo vachitaka kuchema ripo kutaka kufamba kuita senge munhu ari kufamba nemakumbo 4 vachifamba vachienda kumuroora. Vakazosvika pakunobata muroora. Pavakabata mukoma KB vakabata pasaiti pedumbu apa havana kuregedza. Vakaita zvokumanikidzwa kubviswa vakabvisa nyama nehembe kukotera nenyama idzi nehembe vachibvisa pamuroora vakuita senge imwe mhepo. Svika nomubatsiri ndozvakaida kuti muone ndo pari kubva mhepo yanga ichibudisa chii? Yanga ichibudisa mwana. So mhepo iyi tinofanira kuipedzera kunoko haifaniri kumukira futi. Ndo pakatorwa mai ava vakanzi mai ava mumaoko avo munenge muchitori nezvinhu zvavainazvo zvavanosvika kana vakabata zvinhu vosvika vomwaya paguva apa. Kana vamwaya paguva apa ndo panomuka mushonga panomuka mwana uyu. But regai ndikuzivisei kuti ukama huripo chii chaita kuti amai vashure kuti vaite mwana wavo ivo vachida muroora. Amai ava pachavo bvunzai mwanakomana wenyu kuti kubva azoroora mukadzi uyu kubva kumashure ane musikana here waakamboita. Akapopura mukoma KB kuti handina kugara neta musikana ende pandakazokombesa musikana uyu handitonzwisi kuti musikana uyu akandida sei kana ndakamukombesa sei. Kusvika pa 34 years anga sina mbogara aita musikana waakatanga kukombisa ndiye musikana waakaroora. Mushure mekuenda nemukoma wake woko baba mukuru kumasowe kumuko akasvika kaita sei akabatsirwa ndo pakasvika achiona musikana ende musikana iyeye achibva tokabira achibva touya pamba. Auya pamba akaudzwa mashoko ekuti wai uchitambisa vana vevanhu mahara musina kwamunoenda. Ende zuva iroro ndo pakasvara mukoma kuti amai ndo zvavakandiudza. So amai vakanzi izvo mukavatarisa pakati pemaoko avo muchaona vane nyora dziri pakati nepakati pemaoko dzikatariswa nemurume wavo dzikaonekwa zvikanzi nyora idzo dzinoda kuti dzibviswe. Mushonga yawewe itori umwe yacho itori maoko mukati
chavabata chese vakanokanda paguva kana chavabata chese vakataura nezi vachiti ndiri kuchisa pakati kana pari patsoka yemunhu vari kukanda nokuda kwemishoko iri maoko chinotoshanda kana chii chitsinga munhu akutokwara toda kuparwa dzakaparirwa ikoko but amai vachizobva ikoko mhepo ichipera iriko ikoko vakabva vati ndakuenda murume wangu ndo papera muchato ende chokwadi amai vakatoenda vakasiya murume vakatosiya murume vasiya murume kudaro murume achibvati ndichambogara 1 week ndione kuti mukadzi wangu anodzoka here mukadzi asina kudzoka murume achibva enda kumunyaya ndokunoisa nyaya yake aisa nyaya yake ndokunosangana nemashoko zvakare kuti kumbe kushakwa ikoko zvakare kune umwe mwana zvakare ari kurova vabereki vake ikoko kumusha kwakaberekwa mai indoyo nyaya yakazoita kuti vagoziva kuti koimi mabatsirwa sei asi mai ava variko havo vari kugara pamba pevabereki vavo vakafa asi nevana vamwe vagara ipapo vakabva vabva vakati hatikwanisi kugara nemi nokuti guru rakati makaita zvakati kwakabuda nyaya dzakawanda guru rakati makaita zvakati guru ramakaita zvakati hakuna anokwanisa kugara nemi asi mubatsiri akavaudza achiti nyora dzatabvisa maoko idzi bedway imi mutori nani because mutori neminamato nematombo amwina maoko uye munhu hachisina chinhu but vana veukama rushimedzera vachiti zvavakatitira kumashure vakatiurayira veukama vakatichemedza mune zvakawanda nenyaya iyo kunyangwa sisina chinhu hatikwanisi kugara navo munhu ari kugara pamba asina munhu anoshanya ipapo baba Isabel hatizivi mukoma kepe ini nyaya ndinayo ndeyekuti ndiwo akatakura mwana 9 months yes ndiwo akachengeta mwana kusvika enda kuchikoro mwanakomana kusvika pa 34 years ndibabaka yes kudambudziko nderei sei vakabata mwanakomana kuti asafambidzane nemusikana panguva yaikura kwanzi vaitomushandisa kutomuita murume wavo but ivo vaine murume vasingade kuti mwanakomana aroore anogoroora sei ishanje even paakazoroora paakabatsirwa kumashure kwakaenda mwanakomana vakabva varwadziwa kuti sei azoita kamwana ende vachiudza kuti wai uchitambisa mwana wevanhu pasina kwazvinoenda vaizvisa sei hazvina kwazvinoenda ivo vachitora kuti mwana kana vasina chakaipa chiri pavanhu so mashoko ari kubva kakumba kwakazvarwa amai ava chinzi pane mhuri iri kurova hoka nemwana mucheche vakazobatsirwa here aiwa vasati vaenda vakatotora tikumbira kuti mubatsire tese auye atibatsire so vanhu vangachida kuzama kuti unganidza zvikwanisiro tiri mubatsiri akuendeko but mubatsiri asati aendeko pakaipa ameno ndiyo nyaya yamasimudza baba Isabel kuti uri mubereki ndiwe wakapiwa ukamuchengeta ukamuendesa kuchikoro kusvika akure nhasi womusunga kuti hapana kwaanofana kakwere usaite imba asiwo vakaita imba yavo kuti zvidii 0713-938-538 0713-938-538 tsika mwana tsika 6 minutes past 11 paNational FM Radio. Vabereki vedu vaive nemoyo yakaipa ini hangu nanhasi handina mate nazvo ndakaita varume 7 vachingofa nekuda kwevabereki ndiri kunoku kudombo shava muteereri uyo baba Isabel 7 varume vachifa nokuda kwevabereki apa ndo panga pachida iyi mukoma KB anonzi ani mukomana uyu makandiberekereiko right yes Potifa Mopo ndiri kukumbirawo mataura nemutauriri wemapurisa weHarare vanovaka vachakanza handisi inspector chakanza vati kudini nenyaya yemataura yepaflyover vachakanza vataura vakati kubasa kwedu kana patanga kuitika nyaya dzakadaro tinoti basa redu ratanga zvatichaita siku tichataura nadispo wepolisi yepambari kana pachisiwa deployment during the day vemasikati kana veusiku ende poitwa operation yekuti unomboharira nepanzvimbo muri kuitei yes nemhaka yeuri apa chawinacho chii munoziva kuti vanhu vanogona even vanhu vari kutengesa vachigara ipapo nezvinhu zvakakwanaka nokuregerera vanhu vasina kunakaka vanokonzeresa kuti vakanganiswe basa ndizvozvo nokuti muchasvika pakubvunzwa nezvimwe zvinhu zvanga usingazivi upenyu hwako uchabvunzwa kuti pauri kuitei une tsamba yebasa here right nenyaya yekuti pari kutsvagwa munhu ane zvaakakonzeresa ivo vanhu varipo ipapo ka uonanai mega kuti watinai panapa ndewedu here ari kuita nezve haasiri yatsotsi ari kukonzeresa here iko zvinozvi pakuuya vakomana ndizvozvo vati takuisa vakomana
mapurisa vachaita basa, mapurisa akuita basa, endi vachakanza vachazotaura nemimhuri yezimbabwe Ichokwadi. vachikudzaika kuti ndezvipi zvavanenge vaita, ndeapi matanho avanenge vatora kupedza dambudziko rataura nababa Isabel repaflyover apo. Uyo we34 years ngambopira upenyu hwake kuna Musiki. Mhinduro dzaanoda dzese dzinga nonoke asi dzinouya. Ndinonzi Mike Collins ndiri kunoku kuchiweshe. ava vapinde pachikristu chavo chavo. Yes. Mukristu aneti mukomana we34 years Yes. ngapire upenyu hwake hwese kuna Mwari. zvese kuna Mwari. Iye ngaende pachokwadi chete kuti ndimi makandisika wadenga, ndini makaita kuti ndivepo, handina kuaplaya kana kumbonyorera tsamba, asi kuti nguva yenyu paikakwera kuti ndofanira kunge ndiri chizvaro chiri panyika makandiunza, saka ndamirira kwamuri. Wow. Rafingora woye, mubatsiri uyo imhare yebasa, ndivo vakatumwa kuzobatsira kwete kuzotora mari. Uyo anopisa mubatsiri rikiti bvusando dzake. Vamwene muroyi mukuru vanga vakasunga mwana kuti asarore, nekuti mwana zvichikonzerwa namaiko hanzi zorovesa mwana iwo vaiwanikwa Peter Zulu nyatso kunyora zvakanaka message iyi. KB Nabozho, kufunga kwangu ngapaiswe mutemo wevanhu vanoroya vanobata because zvakasiyenei nokuponda munhu wese anoroya anotobvuma kutoreurura ega kuti zvinofadza. Mukomana we19 years akagona 98% mazuva ano. Ukawana pane mari namira ipapo watoiwana mari yekuchengeta vabereki vake nokuzorora mukadzi wezera rake kubudikidza kane mari yashuga mama. Dai ndiri nezvangu ndiri kumhanya nashuga mama avo. Ndinonzi Mr. Gwero Alfred Mafrado, madai kufamba supporter Manchester City. Mafrado anenge ari mwana wako akutorera iye. Unoita sei nazvo? Anenge ari mwana wako akutorera kamukadzi muhombe. Ameno. Hanzi Blue ndiyo inopedza masports kana timu iri pahomu. Hakuna imwe yakaonekwa kunze kwechele chete. Ndinonzi takudzwa mushati ndiri kuno kwa Rusape. Right, tsvakurudzo yakaitwa haisi color blue inopfekwa netimu inenge iri pahomu inopaka kuti timu iyoyo iperforme zvakanaka. Ndichazokuudzai pakaipa baba Isabel. Regai tione kuti tinokwanisa kupinda muchitoro pano nevasawira vedu ve-lifestyle mode. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekutsodzura dziri kuitika matima nawo senyika ino. Muri yeZimbabwe ndinoziva chimuti munenge makachibata muri mukati mekufamba nacho. Wamukaseko takadiyesiye kurima Evaristo Pwanya handikangane Elijah Mutasa Rasta Sheli Tege wamukaseko lati makanjira Lloyd Chinake pa National FM kana kuti pa radio stations SAZBC kusanganisira Radio Zimbabwe. Handitika yoiswa inotanga yateererwa yozoiswa musystem kuti inokodzere kurirere nokuti pane mamwe mashoko asingakwanisika kuridzwa pa National Radio. Kana yapasa yoiswa musystem yozotanga kurira. Wakuda interview wakubata wana Robson Umari wakuya pa chirongwa chevaimbi. Musasenda music pa WhatsApp platform.
haitorwe hairiri pafoni muri yeZimbabwe. Ndio procedure. Maita basa regai katizoona kuti pamushini iripo here totsudzura mumanzi wacho. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukoma KB. Ndine nyaya ndinayo panapa. Nyaya yakaitika mukati menzvimbo yemukati meguta randiri kutaura kuti Marondera. Nyaya iyi mukoma KB yakamira kadaiso. Kune mumwe murume akaroora mukadzi wake. Aroora mukadzi wake kudaro. Mukadzi uyu akangomuka kungoti murume ndiaenda kubasa. Akangomuka akuti ndakuda kuenda kubasa. Ko basa roda kuita nderei. Ingawani pane chiri kushota iri panapa zvikanzi aiwa. Inini pachangu semunhukazi. Ndakafuta kungosununguka ndine zvandinodawo. Zvisikakwanisi kuti munhu wanise kana hama dzangu pane zvadzo dzinogona kundikumbira. Handikwanisi kutora mari iyayi ndichibvisa ndichiti ndapa nhinge onda panenge. Nditenderere kuenda kubasa. Mukadzi achibva basa. Ende chokwadi pakabvumirwa mukadzi kuti kana wawana basa endaka akatiratidza kuti basa ranga chitori kudhara chachakamirira ipermission kubva kumurume ndokubva aenda kubasa. Aenda kubasa akusenza kudaro. Mukadzi ane hunhu hwangagara nayo kubva mukupfeka nemafambiro. Murume anotiye pakabuda mukadzi akuenda kubasa. Language matauriro chaicho une respect. Zvatanga kuchinja. Dressing nemapfekero anga atosiyana. Mamwe mafambira mapfekero kuti mukadzi aiti mukati mekufamba so ndaitonyara kusangana vamwe vanhu chiti mudzimai wangu uyu. But mukadzi aindiudza kuti aundisarudzire zvekupfeka ndine kodzero. Ende aiti kana kabvunza mwaiti ichokwadi ichocho aumanikidzi zvoenda sei zvanoda. But aiti ini ndiri kuti mukadzi wangu chazonetsa ndechekuti mukadzi aiti kana kauya kumba angautora dzimwe dzenguva kuti nokuda kwebasa nguva yandironzi nditange mangwana ndinogona kusaya kumba ndozova yangu mangwana nekuti basa mangwana pari kutanga rakaoma. Murume nemudzimai uyu vane mhuri yakura sei? Vatori nevana 2 vakatosvika pakutotsvaga musikana webasa nekuti mukadzi akuenda kupi akuenda kubasa. So zvazodaro mukoma KB baba vakati maonero angu andiri kuita inini kana mukadzi akauya dzimwe dzenguva kumba aitosvika panguva yekuti kuti ndasoda ndichishanda ndakaneta handikwanisi kuita panguva kufara nemurume nekuti ndakaneta handikwa kuti uziva kuti nezuro ndakatokundikana kuya kumba nenyaya yekuti basa rinenge rakawanda. Rimbori basa rei? Muri kutimba mufudzi here? Muri kuenda mumuri? No zvakamira zvakadaro. Alright ndo zvazviri. Murume anoti iwo akasvika pakuona kuti panapa inini ndine mamwe maitirwa andiri kuitwa andiri kutendererwa ndokusvika atsvaga munhu kuti no inini kana ndisiko rega nditsvage ziso rangu rinomira ririko. Akatsvaga munhu wei security tondira iri maunga dzigaboni baiba chitofu. Okay ndobva atsvaga zvakati. So zvakaita ndezvekuti mukadzi uyu anga akatowana basa kudhara bosi wepakambani paanoshanda ndiye munhu wakachidanana. So simba ranga rava nemukadzi nderekuti kufamily kwemurume kwemukadzi uyu kunoita sekunonzi kune vanhu vakakwiririra vane mari dzavo kuda kwemukadzi. So murume uyu munhu ari pasi yokuti kana kutaura chaiko aita senge munhu ari pasi. So pane rimwe zuva yanga iri lunch time boss vakapinda muofisi yavo nemukadzi uyu pasina vanhu vakati one day ndobva vatanga kuita zvinhu zvavo varimo imo. Vatanga kuita zvinhu zvavo vanhu nomumwe gadhi akanga aripo vanhu vakatosiyiwa vari muofisi imomo vachiita zvavari kuita. Manheru ndo pakanzwa gadhi kuti mune munhu ari kushevedzera chete dai machindiregera but kutaura kunika kuneta karipo. So waita kateerera marooms anenge akakiyiwa but room ishi yanga isina kukiyiwa nokuti yanga yakakiyiwa nemukati nekuti vanhu vakapinda mupi vakapinda mumaofisi masikati but hakuna munhu akakwanisa kuvhura nekuti achiite ofisi kukiyiwa kaitikwa room uyu bosi vaita sei vabuda. Munhu akatozonzwa kuti makapedzisira maane mhere ndiye akatanga kushevedza vamwe ndikufondera mamwe mabhosi achiti ndo zviri kuitika kunoko. Bosi iwo pachavo pavakafonerwa zvakatozonzwika kuti foni yaitochema mukati imomo yanga itoringa muofisi. Ndo pakauya vamwe vakuru ndobva pabrekwa ndobva pinda toona mupolisi arimo. So pavakapinda munhu kuti vakaona murume ndiye airatidza kuti ane upenyu hwakakwana asi anga asina kumira anga ashingorira kuenda mberi semunhu baba vari panguva namai. Mukadzi akungoti rapata baba vasi kumira vari kungoitawo endeni baba vanga vari mukati mekuti kutaura vanga vasinganyarari vachiti nguva yangu yekubva pauresti yakwana nguva yangu yekubva pauresti yakwana. Ndo pakandizvo mukadzi uyu but nguva iyi mukadzi anga asati aurikana chena anga angonyarara aneta but murume anga asiri kubva mukadzi kunyange mukadzi akaita kudaro murume anga asiri kubva angari mukati mekuita sei kuita zvaari kuita. Ndo pakanzi neumwe mukadzi mukadzi uyu ndotomuziva ifriend yangu
nekumba kwawo kwakaberekwa ndokwandoziva kumba kwakazorora kugara nemurume wake andikuzive ndobva patumirwa shoko kumba kwavabereki vake havana kuudza kuti kwamira sei vachibva vauya vamwe vakati kuda kuti pane zviri kuitika kumba kwemurume wake ndone sei ndikuziva vabereki ndobva vamhanya ikoko vamhanya ikoko murume akati ini handichandiri kukwanisa kuita ndo pakanzi izvo nemunhu wakafonera iye zvikanzi enda ipapo usanyara hako kana wasvika ipapo unosvika worasira mvura yako kumurume kana akarara unorasira mvura yako kunzira inoshandisa nawo munhu pakugara mvura yacho inofanira kuyerera ichibva paari ichiyerera ichinosvika nepamukadzi akarara pasi pose paitwa zvinhu zvemukoma KB murume anga asina kumira kuita zvaiita aingoita chete pakapedzisa kurasirwa mvura iyi ndo pakati sei ndo pakamira but achimira kudaro mukadzi nemurume vese vanhu vaiti tiri kupi ndiana hapana munhu angachiziva munhu angaripo vanga vakabatwa nechadzimira vese varipo ipapo but dambudziko ranetseko zvino zvinderekuti murume akanzizvo kurasira kwanoita mvura kwamuri hazvire kuti ndapedza nemi kwandakaende kunofanira kuti kubhadharwe ndofanira kuti ndibhadharwe murume uyu achibva ataurwa naye zvakanaka achibva pakasvika pakupengenwa unokuona zvikanzi ichokwadi ndezvanga zviripo panapa ende atori bhosi pabasa atori chigaro chakanaka achibva anzi izvo munofanira kuti muende nemurume muridzi womukadzi uyu nekuti honai munhu wamuinaye mukadzi wemunhu but akatendera kunzi enda kumba kwenyu but kuenda kumba kwenyu munofanira kuuya mangwana makusendukira tese basi asi kana musina kuuya pane zvinoitika kwamuri akabva apiwa foni nemuridzi womukadzi uyu kuti taura nevanhu kana wataura nawo ndiye vanhu zvavachakuudza pamusoro pezvamanga muchiita panzvimbo izvo murume achibva aenda murume uyu paakaenda mukoma KB haana kukwanisa kurara mutezo wake hausi kurara hausi kudzikama ungori mutezo uringori on kusvikira azodzokera chanetsa ndechekuti izvo mukadzi wemurume anova ndiye mukadzi wabhosi uyu akasvika pakushevedzwa kuuya panzvimbo iyi vanhu vasati vabva apa panga paita nyaya yekuti mukadzi uyu akatokwanisa kutoti iye aende panext padhuze nepamwe pakanokumbira mvura akaisa muchigubhu achiti ndoda kune vadiri vakarara but achisvikepo pakanzi kuimi muri kuya pana pemurukadzi wemunhu kuzvamakabata ndezvei vanhu vakabata chigubhu kuchiona chigubhu chitori nemvura inopisa aida kuvapisa kanzi hamusi kutenderwa kupindamo zvikanzi hazviiti because ndine kutambudzika kwandiri kuita inini nezvandiri kuona ndaisasiva kuti zviri kukonzeresa but akabatwa kuita sei adaro iko zvinozve vamirira kuti vagoenda nekuti nyaya ndiri kutaura yemukoma KB aizive mazuva inyaya itopisa izvo zvemarondera kune vanoziva pakambani paitika nyaya iyi handizivi vamwe vangareva nenyaya yekuti vanenge vachiziva kuti munhu uyu ndibhosi kuti zvakamira sei kuti nyaya yapapi nyaya yakuenda kupi asi munhu akaita zvinhu izvi haagari kumarondera anotodarika nekumarondera achienda mukati menzvimbo muchienda kumacheki ndokakaitika nyaya iyi saka iko zvinotamira kuti nzwa kuti bhosi vakaendera kumacheki kana kuti chitaura nemurume wacho anova ndiyani mukadzi uyu kuti atiudze kuti nemukadzi uyu chii chakazoitika nyaya yapapi asi iko zvino dambudziko ranga rasara pamurume murume haasi kukwanisa kurara murume haasi kukwanisa kugara nenyaya yekuti pese paanenge ari mutezo wake hauna kufa bhosi mutezo hausi kufa kubva zuva rabatwa ane mudzimai mutezo hausi kuzorora saka murume ane mudzimai aenda kubasa akangochinja hunhu akatanga kusadzokera akakumba pane here zvaakagadzira pamudzimai wake atotaura kuti munhu wakatopa foni ndaro kuti ini mandishedza semuridzi womukadzi but pane zviri kuitika pa ndogona kunge ndisingazivi kuti zvakamira sei regai ndikupewo wandinokupai kuti taurai naye anogona kunge ari kuziva chokwadi chokuti ane kwaakaenda akagadzira mudzimai asi amai vemukadzi mapopotero vaita kutombata kola muridzi womukadzi vanhu vachitedzera kuti munhu amubata kola uyu anogona kunge ane chokuita kuti vanhu ava varonoke pane zviri kuitika but mukapopota zvinhu hazvina basa izvo vakatobatwa nevanhu kutobviswa ipapo vakuiswa pasaidi asi pane zvinhu zvemurume nemukadzi vakasumuka mukadzi akaenda asi murume uyu haasi kuzorora izvo zvemutezo wake hausi kuzorora saka bhosi vachiri kuenda kubasa bhosi kunoendeka sei kubasa murweresve mudzimai uyu adzokerere ari kumurume but haasi kuenda kubasa vese bhosi havasi kuenda kubasa mukadzi haasi kuenda kubasa asi bhosi ndo vane zviri kuitika mukadzi wachona hapana zviri kuitika paari imarondera tibatei kani 0713938538 ndinavo vari kumarondera vanonzika mamafiro
vafita madawo right vari kurujeko kana makachibata kana muchichiziva even vanoziva nyaya iyi tibatei please ona zviri kuita WhatsApp platform saka muridzi wemudzimai anga arova central locking system ndo maitirwa cho because ko munhu waipa nefoni kuti taurai nemunhu pamukadzi wake regai timbopinda muchitoro mudza maoko ndinonzi Mr. Dizzy Chigwededza all the way from Bakasa amai ona icho chakanzi Patrick icho chokumarondera chakaoma munhu kuramba achifambira nyaya dzacho ipapo pazara vanhu zvakaoma uyo mukadzi wacho akagadzirwa saizi nemurume wekumba akati unodaka zvinhu stereke handifunge kuti achaita zvemujolo futi ndinonzi Mai Nikita parugare ndimhuresera murume wangu Flabber Force 1 tinotenda ndiri kuona kamarondera nerafingora iri kutsvagwa namba pano icho kwadi muri yeZimbabwe ndingati wamukaseko Isaac Wasu vanomuti Mr. Ndebvu akabada chimuti kwanise wamusikaseko Yogiola muchina ripi Masigede wamukaseko Queen Lorraine Nyasha Muzambi baba na Mai Odeni chimuti wakabata vari pachigarika pa wamukaseko Chief Marange wamukaseko Nyasha Sungwa Moyo wapa Gokwe akabada chimuti kwanza ndichise Mapuranga Homwe wamukaseko Effort Zikwena Final Bullet pamochete na chidoti Mai Matemera chimuti wakachibata kwanza ndichise Charity Chinenga Poshe ya Chinenga pamochete na Mai mu India vakabada chimuti kwanza ndichise charime Joramu nepanyura mapubidze pamochete na Sabuka Ramba vakachibata chimuti wamukaseko wakushugeta mfana wechidiki akabada chimuti kwanza ndichise mukoma KB vangati mukati mekuda kuhamba namba dzepamarondera dzinoti izo 0717 293 982 0717